Hello guys, welcome to your favorite channel, Scott Vibes Network. Kanaru mnyo wandu forget to subscribe, like and share. So daro jambu gwenye nyezi nyezi chitika ma streets. Nyezi ruku pisa ma streets e social media. Pano pa Scott Vibes Network, amfima jambu ka muka subscribe pano. Guys, today nda wane sad news. Nyaya iruku tenderera munu Mzimbabwe. Nyaya ino Rwanda, nyaya ino Suiza. Ye musikana ni Mukomana, wae gari sana. Wae gari sana, chikatichi. Garisana pa ma pa lodge imwe waidzidza angari ma students pa women university. So guys, nyaya ino bata bata zvakaitika ndezvekudai. So Mukomana aigara nemusikana wake, handiti vaishare room, handizi kuti vabereki vanonga vachizviziva here izvozvo, but munongozionyedze life yekuma university zvinoita wana, like unogonogara wese wabereki vasingazivi, something like that, which is like murume nemukadzi. So yaigara nemukomana wake ainzi Webster, iye musikana ainzi Audrey. Saka chakaitika ndechekudai. So musikana akabuda achienda kuparty, then akadelay akadzoka kuma 3. Kudzoka kuma 3 hawana kukwanisa kunzwisana pakadzoka. Mukomana akasvika pakutsamwa kuti sei wanonoka kuzouya nguva dzakapera kudai. So then Mukomana anokwanisa kudzora hasha dzake ndokutora banga kwakumbaya pamazamu maoko pama ribs. Ndichi. So guys, anenge anzi akabaya ka 7, akabaya ka 7. Izvozvo musikana ari muchipatara tichiti dai Mwari okwanisa kumuporesa, but hey, condition yara inomira fine. Boza akabaya ka 7 nebanga. So Mukomana ndokutiza, sa Mukomana ari kutsvagwa anonzi Webster mbata. So guys, don't forget to subscribe, like and share. You know what changes ho guys, kune vanhu ho vari kuma university vanga vakomana vasikana vana mai vana baba, I mean whatever, vanenge vari ikoko, please please musashanje, musagarisane nevarume vasiri venyu, musagari musa senge zvaitika murona ma results acho. Zvinhu zvaitika, maybe vabereki vanonge vachitoti vana ari kuchikoro but vaitogarisana wese, then vakutotorwa semukadzi, asi mubereki wako anobvira amboona ana sendi, vakutosvika pakutodini, pakutoda kutourayiwa nekuda kwechi kwemukomana wako. Handiti, so guys, ndo nyaya iri kutonetsa izvo. So guys, so ZRP yanga ichitaura kuti iri kutsvaga munhu yeye. So kuna vanhu vanenge vamuono mobatsira moendesa kumapurisa here, zvese zvataura mapurisa kuti vari kumutsvaga. So don't forget to subscribe, like and share. Donya and Donayo Nas Pan Pascal Network. Love you.